Artist name yangonzi Kajo to blame. Inini futi I'm the people's general. Inchandri kutaura ndechekudai also. Imeme vanhu veruzhinji batanidzai vabereki vemumanharaunda dzakasiyana siyana nekuti kuri kudhara nditika mwana angasiri mwana wako wega chete, mwana anga ari wemunhu wese. Ngadzipiwe kodzero kuvanhu vabereki kuti vabate mabhesi aya avharwe handitika kuitira kuti vana vasaramba vachiwira mumatambudziko aya. Saka vanhu ngavashingwe, vanhu vashinye, vanhu vapiwe marights vabereki vavo ekuti vabate vanhu ava vavharise mabhesi ngaavharwe. Mwakarohwa nedombo, inini ndainzwa zvakasiyana siyana ndichonzonge ndiri kunzwa Mwari. Mwakarohwa nedombo ndevamwari kuita kunge madzwei ivava. Anditi but dombo iri riri kukanganisa pfungwa, riri kukanganisa next generation. Because hapana chavari kufunga unopedzera wakuba kuti urove dombo irori. Unopedzera wakutengesa hembe kuti urove dombo irori. Unopedzera munhu ari violent nenyaya yedombo irori. Saka hapana, we're killing the future, we're killing the next generation. And so something has to be done. Give the power to the people. Anditi kuti vabate vanhu ava. Anguri dombo inini ndiri seni rakandibira urume wangu. Ndiri jaya rakanaka rinodiwa nevasikana vakawanda asi andigona kurara navo. Vamwe vane maproblems akasiyana siyana unosangana navo. Asi randakuudzai something personal zvandakatosangana nazvo. Ndaiba pamba pedu ndikapesana nemhuri yangu. Handiti saka dombo iri harina charinotipa, rikukova matambudziko mudzimhuri. Some of the most intellectual and intelligent people, they're being brought down to nothing. But one of them degrees. Imagine the old who's sitting next to me. He's been to Australia, UK, and all over. But he's here because of Christ on earth. So, worldwide,